We're going home at last. We will be home, home at last. Leaving this earth for a better place. The bird that's in its mayday has finally been removed. For the sake will spend eternity, basking in the sunlight of His presence. Yeah, what a gathering that will be when we meet our first parents there, expelled from Eden, but saved by grace. We are home at last. We're going home at last. We are We will be home, home at last. Leaving this earth for a better place. for a better place. How Come along, to inhale the apostles will be there. Oh, I can't wait to see that the forgiven, for He will be there too. Oh, Abraham, Enoch, Noah, who's overcome now, from the north to the south, from east and west, yeah. Rasalwa, we are going home at last. to spend Emmanuel's land. Emmanuel's land. We are going home. We are going home. Home at last. And Leave this earth for a better place. Yeah, yeah. We have won at last. We're going home at last. We are going We will be home, home at last. To spend eternity. Emmanuel's land. Emmanuel's We land. are going We're home. going home at last. We are We will be home, home at last. Leaving this earth for a better place. for a better place. We're We're going going home. at last. Going home. We will be home, home at last. To spend eternity. We will be home, home at last. Leaving this earth For a better place. for a better place. Oh, I'm leaving Leaving this earth for a better place. for a better place. Yeah, I'm leaving.
Welcome our viewers and listeners on Everyone Has a Story. I'm your host Maureen Ngwenya. Ndofunga mukatongoona mutozatoti panapa pari kubvira pano pa platform ya Everyone Has a Story paMandara. Let me just start by thanking you our viewers and listeners. And ndogara ndichikuudzai kuti mukazongopinda muZimbabwe, please uyai kuMandara moona patinoitira maprograms, mobva maonawo mukana wekumhoresa, kukwazisa, even just to give us a snippet of what you are doing kwamuri ikoko, and nemaonero amunoita tinofarira kunzwa kuti imi muri kubatsirika sei nezvirongwa zvinobuda pano paMandara platform. And this is one such a moment where I have a guest who watches our programs on Mandara, my social media handles edu ese. She's going to greet you, tell you who she is, and then vova vakukwazisa and give us a bit of feedback from all the way from. Please tell them who you are before I preempt. Ine ndinofara zvikuru sei kuva pano paMandara. Everyone has a story to tell. I've always wished to be here. And pese pandinoona Mai Ngwenya ndaifunga kuti it's not real. Maybe it's not a story that is real, but for me to be here, I've realized this is a true story. Anyway, watch the space. My story is also coming on Mandara. Okay, you haven't told them who you are? My name is Patience Charumbira. I was married to Mr. Charumbira Takura. I'm a widow. And who is of Circle of Comfort, Botswana. Botswana. Yes. She's the leader of Circle of Comfort, Botswana, and she was here for the commemorations of Widows International Day. How was it for you, my sister? Oh. What was the experience like? We had a beautiful, beautiful day on Sunday. And the best thing that has motivated me is unodzidza from the other widows like you, and also just being in the group of widows. It motivates you to live on. I'm so happy, like she said, watch this space. She'll be telling a story in full. What you now know is that she's a widow. She's a survivor. Widows are survivors. But Sunday was ablaze. We lit the fire ku International Widows Celebration Day. And you can watch the celebrations on our social media handles. Pane event yakatopfura Mandara captured it. Unogona kuona zviri papo zvakaitika. We even included the children because this year our focus was on orphans in need, and we actually launched a children's chapter where our children should also rally and come together and vombotaurawo nevoice ravo. Tiri kufunga kutoti vane nyaya vana pavakataura takasara no eye was dry. Tese taatiri kuchema vana vataura nyaya dzauti when you became a widow, I became an orphan. Saka go and watch paMandara, monitor, like and share, because every widow has a story, including these two widows sitting before you today. Thank you very much. Please continue watching, liking, sharing, and putting a reminder so that you don't miss any program that comes here. Let's watch what's coming next. Thank you. Welcome to this week's edition of Everyone Has a Story. I'm your host Maureen Ngwenya Makadiko vedwe vadikani vatiri nevatari vechirongwa chedu pano patinoti hapana asina nyaya. Ukaona munhu wese achifamba, everyone has a story. You might just not know it, but they are a moving story. Saka I take interest in people. There's a statement that I love, inotaurwa naMiles Monroe, inonzi powerful as Jesus was, he never invested in buildings, but he invested in people. Take time to just get to understand people. And then when you create the right environment, you'll be amazed how many stories or what type of stories people can tell you and share with you. Because upenyu haudzidzwe patiri, unodzidzwawo pane vamwe. Iwe you are not the whole story. Wako upenyu unotori nezvimwe zvidzidzo zvevamwe. Saka when you tell your story, you are allowing others to learn from your life, from your mistakes, from your testimonies. You are an encourager. Saka toda kutendai pano pa
pamhandara kuri kutonhora saka mukaona tiri kukwenya kumeso tamirira munyawiri hatisi kupukuta madzihwa aiwa asi kuti masinus anobva atanga kuflare up and what have you saka please bear with us. Ndinofunga kwamuri ikoko muri kungoona kupfirira kwatakaita pana kuti pari kutonhora kuyavanda. Thank you very much for the feedback that we are getting on this sub story on Everyone Has a Story. It's a subtitle of a presentation yatinoda kufollowa yakareba. We have attached it to Everyone Has a Story. It could have been a standalone program, but because our contributor is not resident in Zimbabwe, but I think with time and technology permitting, tabatsirwa necrew behind the scenes, we are going to make it a standalone program. Why? Because it has so many contributors, so many followers. Saka techida kuti vanhu vanyatsoeya vanyatsobvunza so that all your issues are attended to. Some have given us very amazing contributions, comments, feedback that we so need kuitira kuti tigone kuramba tichiendera mberi. Mukaona tiri kuiunza sekuunza kwatiri kuita hatisi kutirai kukwembarasai. We are not trying to expose you. We are not trying to, please don't personalize anything. Asi kuti just get the lessons that you can. Munhu akangwara anotora zvidzidzo zviri kuya pachirongwa ichochi. Ndisati ndakupai kuti maikaza kuva kukwazisei nekukwazisa dzimwe hama neshamwari dzakawanda vari kutitumira mazita avo nenyaya dzavo. Regai ndikurangaridzei kuti tine mabhuku edu ayo akamirira kuti mukaatenga tozowanawo kuti homwe yedu ikure. Vamwe vari kutibata seti ino yatakagarira. If you remember, vanhu vakagadzira seti vakaita vanogadzira from West, and so far they've received one order, and haisati yakonfirmwa order yachona. But whenever you buy set E, mukabata Mr. Kunze, for those who remember, Mr. Kunze vachitipa madetails avo ayo, zvinoreva kutoti mukatenga vachaisa 10% of any order that is purchased, because munhu anga akatarisa Everyone Has a Story. I'm sure you can agree with me that our seats are beautiful. Not only are they beautiful, they are also very comfortable. Saka musati tibatsirei kuramba chirongwa chedu chichiwana homwe kubatsira vamwe vanouya pano. That being said, let me not waste time. Let me allow my guest to greet you and also to share with you how she has been since the last time we met. Welcome, my sister. Tinotenda makadiwa vateereri. Tinofara nekukwazisai mese kwamuri. Chikwazisa especially vanhu vari mupati yeBlended Family WhatsApp group. Tikutenda nenyaya dzamuri kuunza ende tikutenda nemaprayers atiri kuitirana nekusimbisana. Ndinongotiwo kwaziwai kumurume wangu nevana vangu. I miss you so much, and you know how important you are to me, and ndinofara kungoti makandivhumidza kuya kuzoita program inoi, saka ndinokukwazisai nemufaro wese. Ndinofara nokuti makandiudza kuti muri kuona program iyoyo painenge ichiitwa aired out. Oh wow, thank you Kazako family. Demusina kubvumira mai vakuya zvaingoperera kuCape Town. You know, she took all the time to come and be in Zimbabwe. You know, at a time when I was also not available, but she waited, and now I fully understand why God wanted you to bring this lesson. These lessons, it's not just one. And Zvakawanda, she's loaded. She's made a research. She's also doing counseling. She's a student with counseling. Saka ndofunga murungoona kuti zvimwe zvachona zviri kubvawo from research dzavari kuita nema-life experiences avo nema-stories evamwe sezvamanzwa kuti kune group riri kuita nyaya idzi. Regai tisapedze nguva. Pane vakakubata here? Pane vakandibata. Alright. Hanzi makadii Kazako. Vakawanda asi ndikuverenga yemusikana nokuti topic inoenderana netopic yatichadiscussa nhasi yevana sekutara kwatakaita last week. Ndine musikana ari kudananawo nemurume akanga akamboroora. Saka zvinoita here kuti ndigororwa nemurume uyu. Asi chinhu chiri kundinetsa ndechekuti previous wife yake yakambondi approacha ikati tiri paseparation, tichiri kugadzirisa nyaya. Saka siyana nemurume wangu. But iye ndakamubvunzawo akati takaseparata uye handichamudi munhu ari kuda kungotikanganisa.
asi murume uyu achiri kuisa sapoti yemwana ari kugara kumukadzi uyu. Saka munotiwo kudii, ndikontinue here nerelationship iyi kana kuti ndosiyana nayo. Saka ini ndoda kutongovhunza imi maidhudhu, ndimi mune vana vasikana nokuti ndaiswa pasipoti hati muri kuona nyacho vakanyorerwa ndivo vada kuti ndipindure. Alright. Saka ndotoda kubvunza kuti imi mwana wenyu ochiuya ataura nyaya iyi, murume uyu anga akaroora, mukadzi wake wemurume uyu achiri mupenyu. Saka ari kubvunza kuti saka ndoita sei, ndikontinue here, ndimunzwisise here? Ndofunga maprevious ese atataura aya matomboanzwa. Saka mungape munhu yeyu advice yakatomboita sei? Inini hangu ari mwana wangu ndomudza kuti mwanangu chigara watosiyira ipapapa. Kana paine communication kuratidza kuti vanhu havasati vapedzerana, of course murume ari kuda munhu kanotongotaura kuti handichamudi, ndo mastories atogara tichinzwa. But mafungiro angu inini ari wangu mwana, I wouldn't allow her to proceed kana pari unclear sezvapatori papa, because already munhu akutopinda baggage yacho yakatokura. From our previous discussion, baggage yacho yakatokurisa zvokuti atove reason yekuti vanhu varamba vachiseparate. Kana vakapedzerana hapana munhu anonyorera munhu kuti tiri paseparation, of which murume wachona pangade pasina that line yecommunication yekuti pangade pari clear. Saka munhu achiri kuda munhu wake ende vari kuda kungobatsirwa kuti vagarisane avo vakasiyana. Saka mukuda kurambidzira mwana kuti uyu kune mukadzi aripo here, dai anga akafa mukadzi uyu, maimuti apinde here mumereji yemunhu akatomborora kudhara? Dai anga akafa munozaka zvinonetsa. It's not the ideal situation, but tinongotora sezvamambotaura muchirefera kuBible. Mary was a virgin. Anga asambovhira akaroorwa. Kwakutoroorwa naJoseph. It's possible. Saka there are no cookie cutters to these issues. Saka chinonziregera ndechiri muruoko. But ideal situation ndekuti munhu akamboroora ngaangoroora, munhu akamboroora zviri nani. Even vane maprevious vanoita dzimwe lenience. But ye musikana nemurume akaroora ine kamwe kachallenge kawo, I think kane imwe level iri, it's a different kind of challenge than vanhu vanenge vachibva from mabaggages avo titori nemusengwa sengwa hapana anoti iwewo. Saka inini ndinongofunga kuti de ari wangu mwana ndomudza kuti kana zvichibvira regera uyu ambororawo vakambopindawo mazviri. Ichokwadi. Nekuti pamanext episode tichaunza dzimwe nyaya zvakare dzevasikana vakatoroorwa kudhara nevarume vane vakadzi. Uyu achiri kuvhunza asati apinda, saka tati tifure nepo. But tichatozoda kuadvisa vakaroorwa nevarume vakaita sei, vanotori nematambudziko avari kufesana nawo ekuti vari kutoshuvira kuti tine tichida kuti vanhu vakadaroka vauye ivo vape maexperience avo. Do you know, even munhu akapa experience yake, it doesn't mean to say the next relationship is going to turn out like that. Vanhu vakadaro vanogona kutifonera, havakwanise kuuya nekuti they still want to preserve marriages avo. Saka tichava encourage kuti vazotiitira mafone call patinenge taita malive show edu kuti vagotaura maexperience, nekuti zvinhu zvakatonakira vana vedu vari kukura. Nekuti dzimwe nguva munhu anotarisa age yake ofunga kuti ndakurisa ndinomuwana here mukomana neage yangu, ozongoti rega ndingowira. Saka amwe acho atori madesperate moves, amwe acho niwo kutongotodawo munhu zvisiri zvedesperation. But kumusikana uyu zveshuwa ini ndinototi ngaatarise, ngaanyatsokutarisa, because kutotaura kukuita previous wife kukuratidza kuti achawa a pain muupenyu hwavo, because iye haana kuita let go. Zvakafanana here nemunhu anenge kana kuti mukomana akaita mwana asina kuroora, ozoda kuroora mwana wangu, nemurume akamboroora akaita mwana nemukadzi wake vakatombogara marriage. Macases akasiyana. Macases akasiyana, even though pachizogona kunge paine maintenance, but akasiyana nekuti mukomana uyu haana maybe kutombogara nemusikana uyu, akatongoitisa nhumbu ndokubva atongoramba iri nhumbu
ndokubva ati hazvizive maybe ndokubva azoaccepta hake paakumberi but hapana ningikini relationship iripo yes but mukatoona musikana mukadzi uyu kana atorwisa muchiri kutotanga acharwisa yes and anogona kuzotoshandisa mwana as a scapegoat and ndofunga nyaya yatamboverenga iyi yakada kuita similar yemwana uyu ati akazvarwa baba namai vamboseparata saka kwakuzonororwa mai vake aroora manje remember mabhageji atataura ayaya necomparison tichazotaura topic yecomparison yekukucompare from a previous marriage yake saka munoona kuti pamwe pacomparison ndo pakamupusha to go back to the first one notanga asina kufa comparison yemunhu akafa iri nani because hakuna kwekuenda achatongostika newe saka that nhingi point yoyo tikungoti are you omitted kanti uri kuzvipira here kuzopinda into that pain yekuti vachataura vese vachaita sei ndofunga haisi tombori kuti committed but ndikutoda kungofunga kuti is it wise yes is it wise is it worth it yes and have you really sat down and counted the cost of getting into a relationship itori nemachallenges usati wapindamo mared flags atori serious handiti ka yes andizimaika zako nhasi mune nyaya yechi nhasi muri kuda kuti titakle nyaya yechi chatataurira nyaya yeyi toda kutotaura nyaya yekuti a present parent but absent chirungu chandidzvengapo a present absent parent a present parent but absent mati kudi a present parent mubereki aripo but ari absent watori hapana action kuvapo kwake kwakafanira kusavapo yes alright ngatipinde munyaya saka tikutaura zvemubereki aripo pavana tikutaura nezveblended family of course zvinowanikwa hazvo kuva mwana wangu unoti murume wangu aripo but haapo but tikutaura mukati meblended family munhu waroora une vana vako mese maisa vana venyu apa but ioneka kuti umwe munhu atoripo ari kunzi mai varipo but ari absent kumaneeds nekuvapo kwaanofanira kuvapo pakurera vana nekukudza vana nekuvagaidha hatisi kutaura mai chete totaura vese even baba handiti saka vana varipo tauya nevana from our previous marriages yes vamo absentism yangu is it to one set yevana kana kuti to all vana ndaakutongoita marriage vana handichisipo saka zvazvinoita zvinogona kuita kaviri you can be absent to both then you can be absent to one side saka ndichazvitsanangura alright muchipinda mukati mamarriage yenyu I always will say let me give my example because ndiri kutaura even kuitira vanhu vakandiudza nyaya idzi vafile vari protected ndapinda mukati memarriage yangu then mukugara kwedu ndabva ndaona kuti maybe tiri pakunetsana paya patachitaura pamastages ekuti vanhu muri kuda kudzidzana madi then mobva mazoona kuti pakudzidzana paya you are stressed out saka iwe watova mentally disturbed as a parent haukwanise kuadresa vana vako haukwanise kuadresa vana veuyu saka tiri kuti vanhu pavanopinda paya vasina kunyatsokunge vataurirana tamhanya nekuda kwemafeelings kwemaemotions kwechichi masangano hamuna kumbobvera makadiscasa kuti what will be our future zvichaita sei kugara kwedu tichaita sei vana so mapinda mukati memarriages zvanachimbotaura zvaya kuti pamunonetsana usually hamene kuti zvinhu zvinotongoitika mumablended kuti nyaya inosarira kuvana saka ivo vana musati maenda mberi vana havagonawo here kuve a problem vachiresista the new parents ipapa but tisati tasvika but pachaita sei toda kutopataura kuti saka ndikuda kutaura ndoda kuti chikonzero chekuva absent and yet you are present mukati memarriage saka wapinda manetsana maybe finance manetsana kukudza ikoko vana manetsana hama manetsana zvakasiyana saka in trying to vent out kana kuti in trying to hide out you hide from everyone saka munhu anogona kuhide even from my relatives anogona kuhide from church people
angona kuhidha from vana. Saka mukuhidha out uri kusiya kagepi kaya kekukudza vana kawanga uchifana, your duty becomes blind, inonzi chi neglected, because iwe uri mupain yauri kuda kuedza kugadzirisana nayo. Une zvauri kuda kufila kuti I want to change this, kana kuti I want to adjust to this life. Saka you are thinking of self rather than vamwe vese vari muenvironment. Saka hausi kuneglecta, maybe hausi kutoneglecta mwana, utoneglecta even your partner. Because uchiri kumboda kugaya kuti how do I handle this situation, because iwewe hauna mbobvira wakasangana naye situation iyi, ukutotanga kutosangana nayo Saka at the end hatizivi kuti zvinotora nguva yakareba sei. Vamwe vanotorerwa because vanoendiudza venditi 3 years akanga asingazive kuti what's happening, obata chipo oita chi. Vamwe vaiti it took us 5 years. Saka you see kuti pamakore yaya yakai vana vari kura vari neglected, vari kutodevelopa their own character, their survival of the fittest. Hapana ari kuvatsura, hapana ari kuvatarisa, vanhu vari kungoita sei, but the parents they are there. Yeah, saka ndosaka makati mimi vanhu vachitanga ngavambogara vari 2. Yes. Because vakaunza mix yevana, vana vatori part of the problem. Saka munhu ari kutadza kuadjusta kumurume kana kumukadzi wake, apa pane vana vari kuda kuti taken care of. Yes. Saka you are not available emotionally. Physically you are there, but you are not socially in their world. Socially you are not there. Okay. Yes. Ende Saka then kozoita situation yekuti ini ndatoya nevana vangu, ndaive nekamurerero. Remember tazogara tiri tega ka, ende tagara makore. I was spoiling them because baba havapo, uye ari kuspoila because amai havapo. And une zvimwe zvinhu you know kuti unoda kumita kucover up the gap isipo mukuitira vana zvimwe zvinhu, compensatory behavior. Yes. Saka mukudaro manje ndazouya, and now uyu ari kuda kuita baba kuvana vana vanga vasina baba. Saka pakuda kutraya kuvabvisa, ende zvimwe zvinhu zvine zvitori correct. Ada kuedza kuti you mustn't talk like that to adult people. But ini ndandichivaregera ka when I was thinking I'm compensating. Vana ngavangorarama. Vanofana kufila kuti vana mai baba vapo. Then umwe aroda kuya kuzocorrecta that. Tatosiyana, and zvine zvichindirwadza. Ene dzimwe nguva andati you cannot do that to my children. You cannot talk to my children like that. Yes. You are being too hard on them. You are being too hard. Ende dzimwe nguva munhu unobva watotaura vana vachita sei? Vachinzwa. Then vanobva vati saka munhu uyu is hard on us. Tatobuilda imwe resistance kuvana. Muchinge mataurana muri 2 zviri nani. Even mataurana muri 2 zvinoita kuti uyu moyo wake afunge kuti handichadi kunetsera munhu uyu vana vako, because zvikaramba zviri continuous. Then dzimwe nguva because hatina upanana, hatisi kupa vana. Remember patataura imwe episode tati we should be patient. We should be understanding and give each people time yekuchinja macharacters nekuchinja chi. Saka mwana ena anosuka ndiro oramba kakutarisa, ena anosuka ndiro haasi kuita. Then maybe wazoudza partner yako kuti pati ndandichudza mwana kuti ena anosuka maplate, aramba obva ati saka iye ndiye gari pano here, ko avo vamwe vadi kunosuka. Saka then it becomes a fight yekuti saka iwe wako hawafani kusuka, vamwe ndo vanofana kusuka. Are you serious? Yes. Vana kavo. Saka umwe akutoona kunge vana vake vari kuitwa chi? Vari kushandiswa. Vari kuabuswa. Saka mune munhu ada kuprotecta vana vake. Saka ndo zvinobuilda manje kuti munhu ave present but ari absent. Ava absent ari kunyatsoona kuti munhu zvari kuita zviri wrong, but atozviudza mumwoyo make kuti handisi kuzotombomirira vanava, kana nyango vakajamba sofa vakaita sei, handisi kuzombovaita, inini ndichadhila newangu. But chinozonetsa manje ndechekuti dzimwe nguva vana vatauya navo, ini vandauya navo vakomana, iwe wauya nevasikana.
they need a father figure yekuti mukomana ada kuudzwa kunzi kuita baba, kuita ubaba, kuita sei, kuita mukomana, kuita sei. Musikana nezvakawanda ada kudzidziswa kwacho, ada kudzidziswa kuzoita a girl, ada kudzidziswa kuti ukapinda panguva yakadai, how do you do a relationship. Ende pamwe munhu atoroorera uyu achiti at least achabatsirawo vana vangu vasikana. Yes. Ndiye achavaudza nyaya dzemamenses. Yes. Kana wakuenda period at least there's a mother. Apa madha vabva vati handichatombodi kana kutaura nezvevana ivava. Ndichangovatritawo sekunge vaenzi. Ende vana vakutosafa. Saka you would see kuti kana character kana kuti moyo watodaro manje. Even manidzi emwana kana kukumbira mari, kana kuti ada kuenda kuchikoro, ada kuita homework. Parent iyoyo inenge yakutoita sei? Isisato meet those needs because munhu akumira newake mwana. Kuda kutobvunza kuti saka blended family ine capacity to reduce kana kuburitsa to expose character yemunhu in a negative way. Yes. Yekuti anopedzisira akuburitsa utsinye hwake. Because dzimwe nguva like paimwe episode yatakambotaura takati vanhu ngavangorangarira kuti vana vana they are innocent in this whole mix. Vana are the innocent ngarikire parties. Are they really innocent? Ndomwe mubvunzo wangu. Chine chazoitika nditi remember ndati usadaro mwana wangu mwana achiterera. Saka mukasanyatsotamba tsoro dzenyu zvakanaka munenge mane 2 teams. Nenge yato timu yebhora. Umwe neumwe nevana vake. Saka patiri kunetsana ini vana vangu vanouya kusaidi kwani? Kwamai vavo. Ava vachienda kusaidi kwani? Kwababa vavo. Saka ndozvamunozonzwa kuti vana ava dai maverenga tsamba yemaizonzwa kuti vana ava havana kuzombobvira vakablenda vakawirirana. Because vanhu vanotora side because kana tanetsana manje ndakuchinogara nevana vangu. Ukona baba ivava vanozodai vakadai. Anditi havatombokudei vakazodai. Vanhu vanenge vachifunga kuti vari kunatsa. But vari kutoita sei vari kukanganisa because this relationship needs to be mended kuti vanhu vabatane. I think even kuudza vana kufonyora pfungwa dzavo. Because these are adult issues. Yes. And the vana cannot process correctly. They are just but children. And kana tavaudza even tiri kuda kubaya their love or support, we are also damaging them at the same time. Yes. Yo. Saka mwana manje anopedzisira akuti ukamutuma iwewe because takabuilda that resistance. Haachatokuteerere even ukamutsura zviri correct. Saka wakuva absent because iwewe wakutofuti vana vako havaite sei? Havanditeereri. Ende zvesho vanenge vasingatoteereri. But tikatotarisa maybe background yacho ndeyekuti tisu takabuilda that resistance kuti uya haateereri. Yes. It's how we treated them. Yes. And also that gap year yatati chinetsana uri kufunga kuti how can I maneuver? Takavasiya maybe hatina kubuilda kuti vasateerere, but takavasiya vachitsvaga ma-advice, vachicreate their own environment. Saka pavanenge vachitiona vanenge vachiti our parents they don't care about us. Saka tikasatozvibatsira isusu mai vangu vangova care yavo yangova kumurume wavo kanti baba care yavo yangova kumukadzi wavo. Unotonzwa ma-statements ekutoti murume wavo. Murume wavo because iwewe wakavasiya, iwewe waive uchifunga kuti let me deal with self. Vana vari kufunga kuti no, you are only concentrating on your partner. Havasi kutozwa kuti even partner itori panguva because uri kutrya to deal with yourself. Saka ivo vatobuilda resistance apa vabuilda both to you. Saka ivo pauda kuedza kuti wakuda kuedza kuvabuilda kuvadididi, it's too late because havachisipo. 3 years was a big gap for you kuti uzoirevesa uite catch up nayo. Wakutona mwana atoita character iri rebellious. Pepa tinozoti vana vanoitwa mublended mukatarisa vazhinji vacho they become rebellious is because of that gap
yatakatora as maparents uchida kubuilda that ngikini resistance kufunga to find yourself, and yet you were supposed to find yourself before you were in the marriage. All right. Saka panapa tiri kutobuda nepfungwa inokosha yekuti where children are involved, because ndofunga kuti kune mamwe mablended asina vana vanoda kuiwa navo handiti. Apa tiri kutaura blended yese, find yourself first so that you can save the other. Yes. But especially where there are children, Yes. find yourself and then bring on the children. Wow. Because the moment yauda usita find yourself, uda kudzidza, uda kuita sei, vana warasa, that gap can never be retained unless Koya inotaura yekuti hanzi papa panonzi murume ngaawane favor yevana first, ngaatange make sure kungoti munhu wese either chero ndimi how did you do it? Did you are these lessons coming nema-mistakes amakaita kuti pavana mune zvamakagonawo zvamunoti you want to share with others? Okay, so like I said, vana vangu vaive vadiki. Yes. Saka pane patakapotsa, pane patakagona. So what I did as an example, vana vangu, because vana vajairira iwe, pavaiuya vachiti mama tikudawo mari, I did not have money. Even nandinayo. Okay. Yes, mama tikudawo mari, I did not have money. Ask daddy. Saka even daddy vanga vasipo. Vana na daddy. Yes, so that they can learn to ask from him and learn to know that they can depend on him. Saka na even daddy vanga vasina vana vanga vasingazive because taipanana tega. Kuti vana vari kuda mari then wopa. Ask daddy. Saka daddy pavanonovhunzwa mukuda chichi vakuprovide. Saka zvinopa confidence. You know kungoti baba vasiri vako vakuprovide gives a confidence kumwana. Yes. Then the other thing ndechekutoti kubuild a relationship yekuti you become like house kutoona kuti aita sei mwana kuitira kuti baba vaite take that chance of talking with the child. It comes with painful nedzimwe nguva dzekuti vatsurwa. I wouldn't say it pamberi pemwana kuti izvia ndaizoti ndakumberi but so because dzimwe nguva you would not understand it ini vangu vakomana, you would not understand it from a woman view kuti is it necessary. Saka ukazonobvunza kuti but why were you doing that, mapenyu mega ukatsanangura uzona kuti okay, it was necessary. Saka that chekuda kuvhika chaya chekufunga kuti munhu uri kuitira vana vangu zvakaipa. Asi ma-issues ma-issues etrust anenge asina kudhiliwa nawo here vanhu vachi, because ndoda kufunga kuti where there is trust we are parenting together, and if we are parenting together, why should I view as if you are being unfair on my children and yet you are just being a parent? I think ipapa pa inyaya yakatobva kubva kudhara yekuti vanhu takatokura tichingonzwa kunzi mwana anochengetwa mustep family ano abuse. Saka the moment inouya umwe munhu achida kutsura mwana wako, iwewe watova defensive kudhara. Saka itori kutodzidza kwekuti unofana kuzvidzidzisa iwewe pachako kuti I must learn to trust kuti munhu ari kuda vana vangu. Even though you might not see it, you must, I think kungotongozvudza kuti let me leave this person, do what he can and give that trust kuna Mwari. Then mamega pachenyu taurirane kuti pepe handasinganzwise, because sometimes you have to understand dzimwe dzenguva futika parenting style iyi inenge chisiyana pakuti imi vairi makasiyana nemakore akaita sei, uye akadzidziswa kuti parenting yakaita sei kuvabereki vake. Iwe because vamwe vakuita zvechizivano, vamwe vachiri kuita zvepasi chigare traditional way. So you need to value different cultures. Yes. So Saka you need to value for culture sensitivity. Yes. Saka you need to value, because kumalawi a parent is a parent. Anofana kutotaura mwana oita se oterera. Then iwewe ukuda kuti ini ndikataura anogona kuvoisa back kwandiri. Then uya kuti no you shouldn't voice.
makutosiyana ipapo saka tofanira kutonzwisisa futi tega tiri pachedu kutonzwisisa kuti how is his parenting style. Saka I think it's part also yatinofanira kutoudzana tisati tapinda. What do you believe? How What are we yes. going to raise vana? Vana, yes. Because moment yaatsurwa dzimwe nguva pari kutoda bhandi. Zvichienda nekukura kwevana dzimwe nguva pari kuda bhandi. Saka inini moment yandoda kuvhikira kuti ukuroverei mwana wangu, ndiri kutospoila mwana because haasi kuzokorektika nhikikini. Yes, saka pamunotozoona vana vaya vamwe vari kurebellious, vamwe vari kudevelopa makarekta ekuti but mwana uyu aina mai vake chete anga ari right. What's happening? Those are some of the things dzekuti it's either ari kuresista both parents nenyaya yegap yavakambosiiwa or else ari kuresista because amai vake kana kuti baba vake vari kuva defensive, vari kuuya vomira between the line yediscipline and the child. Aya, panapa pari kutaurwa nyaya, and I'm sure we are following kuti pana pari kutaurwa nyaya yeparenting, but pataurwa zvinhu zvakawanda kawanda, mataurwa zvinhu mapeka zvinhu zvakawanda. Regai ndiri dunhu zvishoma zvandanzwa. Mati mimi pane maparents panguva yeadjustment they can deal with self at the expense yevana. Yes. Saka people are dealing with themselves, yet pari kuda kuti patange padiscusswa parenting style. How are we going to parent these children? Poitwa ma-rules, ma-principles achaguide your parenting mese muri two, then mobvumirana such that kana zvakuitika inini handisi kuti why are you discipline, hapachina yours and mine, pane ours. Saka the moment I say your children, my children, already ndakuto it's divisive. Muchitodaro mabva mandirangaridza ndichangotanga ndaibva ndati mwana wangu. Saka murume wangu aibva ati why are you calling mwana wangu? It's our children. Saka that mozvati kana muri mangororana murume nemukadzi in your marriage, ndikati mwana wangu it doesn't mwana wedu it doesn't sound anything bad because uri kutongozva kuti ndewedu nyangu akati ndewangu, handiti toga titoti kufana baba kufana mai, but when you are doing muri pablended moment andoti kufana baba wako ndatomuseparator. It means something totally different. Yes, it means something totally different. Moment andinoda kuti mwana wangu zvikutoreva kuti ndiri kukubisa from being the father of this child. Saka we cannot say mwana wangu zviri so is unless mato parelationship yekuti makuzivana. Trading on eggshells naivedwe. Makuzivana because ane mukuibata nyaya yacho panoti ukita semwana wangu ka I'm already associating the child nezvaari kuitwa neni. Saka iwewe uri kumuita sei nekuti hausi baba wake, saka uri kudai mwana wangu. So you cannot say ukuita sei mwana wangu because ndatokuratidza kuti you were not supposed to do this because hazi wako. Mukubata statement yacho kumushanda kwaikuita zvasiyana nekuti anga ari baba wake original. No, mukuita sei kumwana imi? Hamusi kuona mukukangasa mwana wangu. Iwe nemwana wako munonhingikina. Saka even akati iwe nemwana wako I can understand it because ndi baba wacho, but moment yaanotaura kuti iwe nemwana wako munenge mune musoro inodziya, I'm looking at it as you have distanced negative. Yes, you have distanced yourself and you are associating me with my child because iwe hausi mubereki. Hey. Yeah, maika zako nyaya dzamuri kubura panapa. I hope vanhu vane peace mudzimba umu. I hope this here is coming to educate us so that we can live happily. Okay, what are you projecting when you say certain things? How is your partner viewing you? What are they hearing? Because I think in a blended family, until people learn to, I think after some time, kugona kunyatso communicate zviri healthy, zviri progressive. Pane kamwe kakunzwa kanogona kukonzeresa. Hey, it's tricky. It's very tricky. Only makuwirirana ndopekuti unogona kutoita mafanidzo kuti mwana wako mwana wangu anditi mukutona sekutoti unogona kutofunza kuti wambotaura nemwana wako here ototi upi anditi mukupona because wako associate vana vese vari vako
wambotaura nevakomana isina vakomana wambotaura nemukomana wako here upi wakutomeshena kuti mudiki ka ari mapaona. But when you're starting, it's you cannot actually use those words until maita communication yekuti kana achiti mwana wangu mwana, because nezvo I can make majokes tichitotasa mwana nwana takafana nemubaba wacho imi like father like son. Mozati pa blended inonetsa kuti uchi like father like son, uchi like father wapi, but like father wapi baje but now we can use it because baba wandiri kutotaura ndimi saka panoti like father like son ndimi uri kutoita izvi mwana akopera baba wake. It doesn't offend, utoseka kuti aiwa but incarnate yangu haina kudaro anomukupaona. Why? Because ndima kaisa ma values. Yes, takaisa ma values kuti this is your real child. Anomupaona. Saka when you make that child to be real, to be yours as a commission yawakapiwa naMwari, toda kuzofara neipapa. Manje kune vamwe vanoti vapa zindakupa zindakutorera ndewedu mwana ave wangu. Saka I think it's also very confusing, not just for the child, even for your partner. Hachazivi how to handle mwana wani wedu. Hatichazivi kuti achiri wedu kana tumatora futi mwana wenyu. Saka I think it's also, as a matter of principle, people should learn kuti kana blended family ngatirege kuva neplan B nema-alternatives oti zvikanetsa ndobuda, because vari kusafa vana. Kana taendamo ngatiendei tiine information. Ndogara ndichitaura kuti many people are marital illiterate. Even when it comes to blended families, people are illiterate. They do not take time to have information. Marriage yokupinda nema-feelings, the moment you get them, feelings kana hazotiza manje maamu reality show and you don't know how to tango pa real a life stage kuti how then do I deal with this. So I think leave no a stone unturned in your discussions concerning moving forward together. And zvine a certain age here ma challenges amamchitaura imi muri kutaura I know because you blended from when your children were young, but imagine when you are blending and your children are all grown up, what are some of the challenges? Since still kutaura nezvevana, is it a topic that's going to come on its own, or you can say something here? Okay, ndoda kungopa example yeimwe couple yakandisvikira pandaiita maresearch angu ndiri kukumba. Saka akaroorwa ane vana vake uye ane vana vake, so when they stayed together vana veyo complaina kuti hatina kudya chikaguta. Then the parent will look at it as if vana vanyimwa chikafu, and they were fighting over my issues evana ko uyu ngaasuke maplate, then anzi asuke maplate ini mubereki wake ndinda kusumuka kunoita se kunosuka, so that I can defend mwana wangu kuti asaite se asasuke. Saka it became a fight, vakatozo separate. They were separating why? Because yevana mwana achitora side rababa, baba vachitora side remwana, mwana achitora side ramai, mai vachitora side remwana. So those things I think vanhu tikapinda tichida kuisa ziso pavana kuti atreatwa sei, it can also be dangerous. Ngatipinde toisa trust. Ko kana manje partner wako asiri kutoda vana kana kuti asiri kutreata vana zvakanaka, inofana kuendliwa sei iyoyo? Ndo yandanchiti a person should speak out. Not only isusu tiri tu, but also even vakakomberera chiona kuti mwana apa asi kuita sei, asi kutobatwa zvakanaka. Not kuti pane chaaita, but because maybe tinongori nema-differences in parenting style, kuti maybe you know what, inini hangu handidi vana vanorohwa, umobva ati kana ndisingavarove saka handidi kuti vave pano, nokuti inini vangu ndichaita sei, ndicharova. Saka already it's not anything the child has done, like you are saying, giving us an example yekusuka. Maybe there's nothing the child has done, but pari kungori difficult. The two vakatanga zviri right, but vaamukati otoona kutoti vana ibaggage chaiyo, and maybe vana vacho kuda pamwe, you know, they're also trying to adjust. They are wounded as well, because challenge yatinoita kana tiri kuita go separate our separate ways or paita grief. People do not take time to help vana to heal. Saka tiri kuya nevana vasina kuhila marriage yatiri kufunga tinofana isusu tiri tu
tiri kuwirirana tadanana. But what about the children who are, because avadividana on the basis dzevana handiti. Saka ndiri kunzwa ndataura zvakawanda panapa, but ndofunga pane zvamanzwa handiti kuti tine vana vokuti ivo havana chavaita, but marriage yakutongoita difficult. Toita vana vari kutorwawo godo rana mai wavo kwavari kubva, vanouya vokonzeresa marriage, vanenge vachiti after all you are not my mother. Vamwe vanotaura things behind your back as another partner. After all you are not my, after all you are not my, leave me alone. Or they even show you a certain side ravasingashowwi kana their parent aripo. How do you deal with that? Okay, iyo itori topic yandakatonyora how to deal with vana vasiri kuka-accept. Saka vana vatori vana vasiri kuka-accept at all, whether you try your best. Saka nyango ukada kudoti, saka issue yatopa maparents dzimwe nguva. Because ini pandiri kuona kuti vana havasi kunda-accept, kana kuti partner yako pairi kuona kuti vana havasi ku-accepta, iri kuzozvigamuchira sei. Saka it's a topic inotoda zuva rayo, because it's a big one, because that one is a big challenge iri kutofesa vanhu vazhinji. Vamwe vanozotonzi vari abusive, ivo vasitori chi vachitoitira unani hwavo pavana ivavo, but vana vasingato. Yes. Saka apa mukatotarisa issue yatiri kudhila nayo ndeyekuti, saka inini ndaita a different parenting style. Taneglecta vana, ndava present but ndiri absent. How do you do it? Because dzimwe nguva inini pane dzimwe nguva zvandinotoita ini ndakatarisira kuti dai pandaroorwa handiti ndikutasira kuti kuve nababa, kana kuti yakutasira kuti kuve namai. But then zvaangari kutotasira kuti ndichaita pamwe nditori reluctant. Ndiri kufila kuti I don't need to. Kwete kuti pane zvavaita kana kuti chi, but I don't need to worry myself nevana vasiri chi vangu. They are not mine. Kana imwewo inenge isiri here interference ye the other partners vasisiri mu-new union. Iya history interference, but munhu akatozvudza kuti haasi kuda kunetswa. Ende nenyaya yekuti dzimwe nguva interference inenge iripo, but munhu akatongozvudza kuti inini I'm going to do. Mozati kuno munhu akangozvudza kuti ndakauya murume. Ndakawira mudzimai, ndokuda mai wachona kwete vana. Saka ndo pamunozoona kuti maparents akadare vanogona kutotengerana ivo hembe, kutengerana bhutsu, but mugoona vana. But baba varadza kunge vanoda mukadzi, mukadzi anoradza kunge anoda. But vana hamusi kutomboona any change, because ava vari kuchengetana, and you will be doing your best to your partner, your best to the, but you cannot do the best kuvana, because uri kuti maybe mumoyo ukuti havazi vangu here, or you are just being reluctant. Kusvikira vana vatona kuti we are not included mu relationship yevanhu vairava. Mapanzwa ukavadiwa vateereri, pano paita nyaya Everyone Has a Story. These are stories that we meet in everyday life, and I'm sure now that pamapointers amwatiri kupiwa ari kufanira kutibatsira to continuously adjust, toita machecks. I think this discussion is not coming to people who do not fear God. It's coming to people who have a conscience. Vari kugadzira ma-characters avo for eternity, because it's not about this world. Yes, it's about for the world to come. It's for the world to come, and also God will judge you on what you did, not what was done to you. Yes. And I think it's only prudent for you as a Christian to look at yourself and ask yourself serious questions. Handina here mhosva yandinogona kuwanirwa panyaya iyi. Is my partner happy? And I think happiness. Are my children happy? Are my children, are all the children in this union happy? Do they have access to their parent? And do you know stability yevana inouyawo that access to their parent? And vana dzimwe nguva hativagarise pasi kuvaudza kutoti, like, I liked what you did. Kuti if you need anything, go kuna mama, to go kuna dad. You are teaching them kuti we are a union, we can work together. Whatever, I trust that you get whatever it is that you want.
but then vamwe tinotanga kuisa matoxic traits ekuinstilla ekuba confidence mumwana in the other parent kuti itokurumidza baba wako asati wauya, and you know it's difficult. We overreact. Not overreact, but I wanted to say we overconfide in vana, even mamwe fears are still real. Yes. Maybe the other partner has not said anything, but because of your fears, you start peddling them on the child. I'm not sure if he's going to say yes. Let me deal with it before he comes. Already, what are you saying to the child? Saka, there's a lot to discuss. More blended families. There is a lot. And I think we're going to continue having these conversations na Maika Zako. And as much as we can, I think Mambotaura Mune Facebook page, some conversations are going on per Facebook page yabo. She'll give you a number in her Facebook page. Grace Mugajika Kazako. Grace Mugajika Kazako. And ipapo ndo pamupane ma conversations aripo every day. But isusu panapa tinokupai once in a while tichisa dzimwe programs that everyone has a story. So it's not going to be a continuous flow yema stories blended families, because we want to bring in other conversations. Saka tinoti tikaisa tombo kuisira ika break, toisa tokuisira ika break. But thank you so much. I hope we are going to have many more conversations before you go back, so that we give you time to give us all that you researched and found out as you were dealing with your own situation. I have no words for you. I've learned a lot and I'm still learning. And I'm sure there are people out there who are also learning from our conversations. If you have your final word and your number, please, you can give to our viewers. Intinongoti patine tichita parenting, ngatirangarirei kuti Mwari akati ndiye baba wenherera. Oh yeah. Ndobva ati ndiye murume weshirikadzi. Saka tukungoti nherera shirikadzi kana tsvimborume. Saka when you take that part, you have taken the part yanga ichifana kutwa naMwari. Saka itore with fear and trembling, because wabvuma kuna Mwari kuti I can manage to do what you were doing to this child. Then iwe wakunomubata nekuseri kweroko. How will God treat munhu ari kuita zvakadaro? Saka ngatirambe takadzvisa back of our mind kuti this part God was doing it so well when I was not there. So when you are there, do it much more with his help. Yay, Hansi, let's parent like God for God with God. Whatever is set your family yatiri kuwana mairi, whether vana vauya inherera chaidzo, because tikufunga vana vanofirwa nevabereki uye kugara mune imwe system yefamily vablendwa mufamily medu, mune zvinhu zvitorimo. Baba namai ndivavo vakaroorana zveshuwa, but kwablendwa mwana, kwablendwa whatever marelations aripo. Vauya vana tete vauya kuzogara pamukoma, vauya vana sekuru vauya kuzogara kwemukwasha. How are we treating all these people? Saka remember, ndi David unotaura kuti ndichakurongedzera zvese kana waifunga kuti ndakafanana newe. So let us do it with fear and trembling, like you said, kuti pane rutongo ruchauya, and let us revisit the way we treated some people. Iye zvino kune vanhu vanokura vachiti upenyu ivhiri vachireva iwewe, and their prayers, imagine vachinamata kuti gore ranichabva pano Mwari will demonstrate kuti aive neni. Ende dzimwe nguva ndogara ndichiti nini, God sides with the very vulnerable, very disadvantaged. Ende dzimwe nguva muri kutodya mumba menyu nekuda kwaiwawo, zvokuti vakabiswa muchatozoona kuti hamuna blessing yamuri kuenjoya, because Mwari ari kuuya kuzokomborera nokuda kwaiwawo muri kuchengeta. But well done, kudos to those who are doing their duty well. Mwari akuitire zvakanaka, murambe muri chionerero, murambe muchiita zvakanaka. Dzimwe nguva, like we mentioned earlier, vana vanogona kuve difficult, vabereki vari right. Dzimwe nguva vabereki vari difficult, vana vari right. Mumwe nomwe ngaite pati yake. Kana tiri vana, ngatichengeteke kuitira kuti bepa iri, exam paper iri tiri pase tese, because chiKristu chiri kutofoira paipa panonzi naDavid, tarisai muone kunaka kwazvo nekufadza kwazvo kana hama dzichigara pamwe chete nerugare. Kuri kurehwa dzemublended family in this context. Ndemwari akuitirai zvakanaka. Amen. I will pray today.
ndanyanya kungoti namatai regai ndinamate. Namba yangu inini 07899222179. Maingwenya ndibatei nemastories mubata maika zako nefeedback nekupinda pagroup nemadiscussions netsamba. Tikuda kuzoita live discussion, tikuda kuzoita phone in. Saka garai mataura kuti ndoda kuzoita phone in, mogara mambotisendera audio. Mamwe you don't need to phone in, mukangoisa audio tinoisa paspeaker panapa. Saka you can send a story yako iri audio, we put it paspeaker, just hide your name, toisa paspeaker story yako yobva yatobuda kana tadero tinenge tawina. Because remember our programs are pre-recorded, saka at times it might take us some time to create a live audience or to a phone in audience. So let's use social media zvakangwara. Send us an audio, and if you have a question, listen to the story. Patine tichiita panapa tinoshanda nemakomana tichitopindura patetiona program imuchiona tichitogona kutopindura zvimwe pama communication ipapo. Your number again, madam? Tinotanga ne +27 67 276 0594. Thank you so much. Let us pray. Eternal loving Father, we are so grateful for the privilege of prayer. Tinongokutendai Mwari nokuti munonzwa nekupindura munamato. Tokutendai kuti pano everyone has a story. Tinobelieve kuti hatina chatinogona kuita kana musina kutitungamirira. Tinobelieve that these conversations are directed nekuda kweofisi yamwe yamutsvene. Isusu pachedu tiri limited kuona needs ewanhu, but munotarisa dzimhuri as a vehicle yesalvation, mounza zvinhu panguva yakafanira. And we believe kuti season ino mamakatirongera kuti tinzwe tive nemaconversations emhuri dziri kusafa dzeblended nekuda kwekuti dzimwe hadzina information, hakuna kwazviri kuadreswa. But tiri kuti difficult as it might sound, imimi mune dzimwe mhuri dziri kufara dzamuri kutungamira. And we believe kuti every family can live happily even though vaine vanhu vari blended. Toda kutendai namaika zako, rambai muchivainspire. Tine vanhu vazhinji vamwe vada kucontributa pano. Please lead their feet towards this place so that tinobatsirana vane matestimony ekunaka kwenyu kuburikidza mublended family. Ezvimwe zvinorwadza zvatine takasangana nazvo dei zvingasawanda kudarika zvakanaka. Ndiko kukumbira kwedu for these and many blessings. Patichabva pano, dismiss us with a blessing for we've asked in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Shevenekai penyo wangu nanganitsai shezvandiri ivhenekai pandakasviba mundipe simba rekukurira temo wenyu shendinotyora ndinobata nekunyengera upenyu wangu wazara nezvivi shindipewo kucheneswa shevenekai upenyu wangu nanganidzai sezvandiri ivhenekai pandakasviba mundipe simba rekukurira rudo rwenyu Ishe ndinoziva rwakadzama kune mutadzi ropa renyu rogezesa zvivi shindisambe ndigochena shevenekai upenyu wangu nanganidzai sezvandiri ivhenekai pandakasviba mundipe simba rekukurira shevenekai upenyu wangu nanganidzai sezvandiri ivhenekai pandakasviba mundipe simba rekukurira shevenekai upenyu wangu nanganidzai sezvandiri ivhenekai pandakasviba
Monday.